result redu rakamira so. The probability of paternity pa mwana wekutanga is 0%. The probability of paternity pa mwana wechi2 is 0%. The probability of paternity pa mwana wechi3 is 0%. And further information, vana ava vanaina baba vakasiyana siyana. Majinzi avo hasi kuenderana. Usa muchishona muri kuti tiri kuti pa mwana wechikutanga hapana chenyu chiripo. hapana. Pa mwana wechi2 hapana chenyu chiripo. Hapana. Pa mwana wechi3 hapana chenyu futi chiripo. Hapana. Iwe uri kuchemachi? Chauri kuchemachi? Uri kuchemere? Kangani nichikutaurira inini? Takakudza kangani? Amataura. Saka iwe uri kuchemei nhasi uri kuchemei? But mayomo nditi hazvinana basa nangu madhamu wangu ndongoada zvakadaro. Chemini hangu aboni hangu togarisana nedu namadhamu wangu hazina basa. Une chokwadi we? Une chokwadi kundishoresa inini munyika muno inini? Iwe uri pfambi yemunhu iwewe. Uri pfambi chaiyo. Uri pfambi chaiyo iwewe. Kumba womane. Uri pfambi chaiyo iwewe.